Morning. Zita rangu ndinonzi Arthur Tatenda Mhosva. Ndauya panapa ndine song inonzi Magona Zvose. Ndine Magona Zvose. Ndio song yandauya nayo kuzotaura panguva inei. Pasong inonzi Magona Zvose. Tiri kureva iye Mwari kuti anogona zvinhu zvose. Hapana chinhu chaasingagone kuita, especially mulife yevanhu. Mukada kutarisa kuti tikanotanga pakusiko kwepasi, unonyatsoona kuti kubata kwaMwari ndiro simba rake, anogona kuita zvinhu zvose. Saka ndangoti ningotaura kuti ndakashaya kuti ndingati kudii, asi ndakangoona kuti ndiye anogona zvinhu zvose. Kunyange vakabudirira, kunyange vane utano, kunyange vakaporeswa, kunyange vakayamurwa mune zvakasiyana-siyana mumacircumstances eupenyu, tinonyatsoona kuti aiwa, isimba raMwari, anogona kuita zvinhu zvose. Saka mukati menguva ino tinongoti ndiye magona zvose. Saka tinoti ndimi magona zvose, ndimi magona zvose. Thank you very much. Munofollowawo maplatforms edu, munofollowawo nokusubscribe pa our YouTube channel yakangonzi Arthur T Mhosva Officials. Ndiyo inoonekwa masongs ose nemaproduction ese atinoita mugospel music yedu. Ndinoimba nechikwata chinonzi Omega Trumpet Gospels. Producer wangu ari Lucky Kaparautsi, Joy of Life Studios. Thank you very much. Tinokutendai nokuona, nokutendai, nokutitsigira nesupport yamunoratidza mukufambiswa nokuparidza kweshoko raMwari. Thank you very much. Masongs manyuwana ari kuuya, tinoramba tichingoproducer zvitsva, tinogadzira mavideos. Very soon tinenge takuita maproductions emavideos akati Thank you very much. God bless you.